Well, you know symbol, Mr. Carlos. Cheuga iwo kuno mesia ndine chikumbiro. Check. Mpati inova kuna siyana, asina marita sangana. Oh na. Yeah. Follow me. Butu zenyu. Pana papanchipo. Uya mubanditi uya, mwari ndewe munhu wese. Ya, madzibaba kwa masiya shanguko. Pane chigaba chiripo chine holy water. Ine monogeza kumeso kwenyu neholy water. Saka zvitadzo zvangu zvine zvatopera. Zvitadzo zvenyu zvapera papo French apa dai. Kwenda yapo madzibaba. Tira madzibaba avo uyai mimi uyai. Uyai takatumira mimi madzibaba. Pfugamai nechepapa madzibaba. Madzibaba munonzi Norris kanyi madzibaba. Pamba penyu ndikuratidzwa pamba penyu madzibaba. Ai! Pane mukomana anonzi Casper. Casper. Ne Casper uyu ndiye wamurara naye machira. Ndizvo mambo. Casper uyu muri kufunga kuti makarara naye Casper uyu. Casper anenge atoenda noroya. Mukurariswa neduri madzibaba. Ndizvo mambo. Madzibaba ndiri kuti kune mweya yemadzinza madzibaba. Taurai mambo. Madzibaba ede munogeza holy water. Nyatsai kutsotsonya. Ede mogeza holy water. Apo nechepamasiya shangu. Mambo. Madzibaba uya. Madzibaba ndiri kuoneswa kune ngozi madzibaba. Ai French apa dai stage floor. Ndikuoneswa kune ngozi madzibaba. Nemo. Yamakapara ikuru madzibaba. Reururai madzibaba. Ndaitira weti holy water. Tipo pattern.